vadikani tinokutendai nokuti matisarudza kuti tandadzane tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Muupenyu hwatinotaura upenyu, zvatinotaura zvatinoita pachirongwa chedu, zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwedu, mukati menyika. Svondo rakapera takatandadzana nenyanzvi dzedu dziri pano, tavakoka zvakare kuti tienderere mberi. Ndakambotaura pamusoro penguva yedu, havana kukwanisa kunyatsoburitsa zvavanoda kutaura, asi nhasi vachangoedza zvakare. Ndinovimba kuti tinogona kuenderera mberi. Vakanga vasingatandadzane nesu svondo rakapera, chirambai muinesu munzwe. Ndakuvapa mukana wokuti vazvisume kwatiri kuti ndaanani, vanobata sei. Ndotanga newe. Makadi vadiwa vateereri nevatariri. Sarangu ndinoitwa Tariro Malvin Kamvuri, ndabva kutare Malvin Entertainment. Tinokutenda nouvepo. Makadi vadiwa vateereri nevatariri, zita rangu ndonzi Precious Sibia, ndiri Gweta. Tatenda. Tinokutendai nokunge muri pano. Makadi vadiwa vatariri nevateereri, ndinoitwa Edzai Kachirekwa, ndiri mukuru wekambani yamagetsi. Tinokutendai nokunge muri pano. Zvinosumudza mwoyo yedu kuti makabva kumastreets vakatandadzana nesu svondo rakapera vanoziva kuti Mukwasha ari kunze uyo, Tariro naEdzai vakabva kumastreets, asi zvinova vatungamiri vemakambani. Ndiri kuda kuuya kwauri ndoziva kuti patakapedzesa svondo rakapera wakanga wadzamirwa zvakanyanya, wakanga wadumbirwa zvakanyanya, uri kuchema. Wakanga uri kufungei, kana kuti unoda kuti kudii kune shamwari dziri kunze uku? Mai Chisamba, zvazvinoita ndezvekuti mukurarama kwatinoita kana uri mustreet zviya tine nyaya dzatisingagone kutaura, zvinenge zvichiitika kwatiri, zvinoitika zvichida mumwe munhu angazoda kutora mumwe mwana ari mustreet. Mukaona zvichinzi zvinonetsa kurera mwana ari kubva mustreet, zvamakambotaura svondo rapera zviya, unenge une nyaya nemaexperiences aunosangana nawo anokuwadza ekuti haafungiki. Saka ndakadumbirwa svondo rapera nichinzwa mumwe wangu achinyatsotsanangura zvinhu zvacho akasununguka. Ndikati ndaida kuzvigonawo. So last week svondo rapera ndakangopera nichingoti pati ndinotenda Mai Chisamba nechirongwa chakadai, so kuti ndatokwanisawo kusheya patori nevamwe vachiri kwanisa kusheyawo zvandisingagoni kusheyawo inini. Ndo zvakanyanyondidumbira ndizvozvo. Saka isusu tinongotaura chete kuti imomo mukunamata, mukusumudzirana, mukushanda, zvinoita nguva yazvo yazvichasvika kuti ugone kuzvisunungura. Isusu hatikumanikidzire kuti uzvitaure, pauchasununguka ndo pazvinosunungurwawo. Asi izvozvo zvekumbouya uchitaura kuti wakabva mustreet, imomo ndokuti muziso revanhu vakawanda makashoreka. Ende muziso revanhu vakawanda mune vana vane musikanzwa, mune nhubu, mune mbavha, mune chii. Asi hatisi kutarisa kuti kamoto kamberevere aka kazopisa matanda mberi uku kakabva kupi. Vanowanawo here rubatsiro imi seGweta, Mai Sibia, mukuziva kwenyu? Vana ava vanombotariswawo here vari mustreet? Nokuti tinonzwa kuti munorwiwa, munoita sei, munodhonzeranwa. Pane vanombotarisawo here seruzivo rwenyu seGweta, kana kuti zvinofanirwa zvimwe zvingadidi? Hameno zvamungade kutidzidzisawo. Ndatenda Mai Chisamba. Vana ava vari mumastreet, tisu vatariri vavo tese takadai. Hongu tine hurumende ine mabato anoona nezve vanoshaya kana kuti vanotambudzika. Chikwata chine vanhu vane mazita akawanda, nherera, shirikadzi, vanogara mustreet. Asi maresources haakwani nguva dzose. Saka isu tinogara munharaunda dzine vana ava, tisu tinofanira kuvatarira. Inonzi pachirungu humanity. Saka patinombowanawo zvakati wandei, tinofanira kuvatarirawo. Kana tine majuzi akawandisa kumba, tinosheyawo nawo. Ndambonzwa achitakambopuhwa juzi nevamwe mai, zvichida ndimi kana ndini, zvichida ndevamwewo mai. Saka ndiri kuti ava vatariri vevana vanogara mustreet ndisu.
ndizvozvo mashoko akanaka vari kutaura kuti munhu wese ane basa, ini nemi tine basa. Asi vana ava kana vatiinavo pano vakabva mustreet, muri kunzwa kuti vana vane nhoroondo youkama kava. Mai vanga varipo, baba vanga varipo, hama dzanga dziripo. Saka tinozoende piko? Nekuti gweta redu riri kuti munhu wese ane basa. Iwewe hama kana asiri paukama zvinozombofamba sei? Ndiri kudzoka kwauri Edzai. Zvinombofamba seiko kuti zvaoma kudaro, waenda uko wadini? Hapana here kana weukama? Ndoziva kuti zvanzi ibasa remunhu wese. Veukama vese vanobva vangotsvetawo here? Maonero andinoita nyaya iyi Mai Chisamba, ndinoitora tiri kudivi ratinoti spiritual side remweya. Zvinhu zvinotoratidza kuti zvakatodhizainwa naMwari zvakadaro kuti vanofanira kuti vange vachibva vosuduruka pauri, Mwari vochitanga kuzviratidza vachiita mabasa avo. Nekuti ndinoona sekuti iprocess Mwari avasingade kuti vanhu vaidisturb. Saka uvepo hwavo hunoratidza iwo kuti hune zvauchanokwanisa kunokuvharira kumberi. Asi ukange wasara uri wega kudaro vachikutiza, iwe kwauri unogona kuzviona nekuti unenge uchiri mudiki, hausati wamachuwa kuti uzvinzwisise kuti zvinorevei, kuti uzive kuti zvinorevei. Saka ndinoona sekuti zvakatonaka izvozvo zvikaitirwa kune munhu ane ushingi, anenge achiziva destination yakagadzirirwa naMwari Mai Chisamba. Saka kuenda kwavo kwakanaka, kudzoka kwavo kwakanaka. Asi kana vachinge vakudzoka, tine matambiriro zvekare atinovaita asingaratidze kuti varwadziwe. Nekuti iwe kana wakarwadziwa sawarwadzisewo. Mashoko makukutu akasimba era iro kuti hanzi anenge ambokurwadzisa uye iwewe regedza kumurwadzisa. Todzokera zvakare pastriti apa. Kudya kwepastriti ndiri kuuya kwauri Tariro. Kudya kwepastriti kwakarema. Tinoona dzimwe nguva vana vachiputa glue, dzimwe nguva tinoona vana vadiki diki vachinwa doro, dzimwe nguva tinoona vana vasikana vadiki vachipinda muchipfambi, vakomana vachipindawo muchipfambi, tinoona vaine vana vavo nevana vavo. Zvinofamba sei? Hamufiwe here umu nevana umu? Mai Chisamba, kurarama kwemustreet kuchengetwa naMwari zvataurwa nemumwe wangu kuti iplani yaMwari. Asi zvazvakaita nezvekuti zvinofanira kuti zvimuvhewo vamwe vanhu sechirongwa chamatoita ichocho ichi. Anonzwa anokwanisa kubatsirawo pano nepapo. Kudya kwemustreet, ini pachangu ndaenda kuvarimi kumbare uko kune kune maavho abva kwamutoko akapwanyika pwanyika, mabhanana apwanyika pwanyika aya ndo atainodya iyayo. Tonokumbira vakadzi vanoribika mamasadza kuti vatipewo sauti, tovasukirawo mandiro todi. Kwakuri kwekungobatanidza chero chawaona ipapo unongodya. Pamwe tainhonga zvigubhu, tonotengesa zvigubhu izvo zveplastic izvi kune vanoita recycling. Tonhonga marara tichinhonga zvigubhu tichipinda mune makambani tichinhonga panenge pasiwa zvigubhu tichinhonga kusvika wane dutu rako rezvigubhu, unotengesa wopiwa ukamari, wotenga chino nechocho. Asi chokwadi chaicho ndechekuti kuchengetwa naMwari, nekuti zvimwe zvacho zvaunodya hauzivi kuti zvapfuura nepapi, zvaane nguva yakareba sei. Izvo tikutaura zvecovid zvapfuura nemupi, zvekuti zvingandidzivirira here kana kuti hazvingandidii. Ndizvozvo vadikani, nyaya iri pano inobata mwoyo yedu, inorwadza mwoyo yedu, inotisiya tiine mhosva kuti zvino tiri kuiteiko. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
vadikani tinokutendai nokuramba muchingotandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show umo tiri kutarisa chirongwa chekuti kazhinji muupenyu kwaunoenda kunokosha kupfuura kwawakabva. Noti dzimwe nguva pada paunotanga paye unopunzika unodini, asi panokurudziro iripo ndeyekuti ramba wakachama, ramba wakatarira mberi. Tine vana vari pano vari kuita mabasa anodadisa panapa kachirekwa natariro. Vari kuita mabasa avanhu anoshamisa, asi vana vakararama zvekuti kana tikada kutaura shoko riye rinogara kutaurwa nevanhu kunzi vana vepumugwagwa, vana vemumastreets. Vana vemumastreet vana vani, nekuti kune munhu akapfeka mateneti achizvara mwana iyeyo. Baba ivavo vari kupi? Hama dzavo dziri kupi? Zvinombofamba sei? Asi ndiri kuuya kwauri Tariro, tiri kunzwa kuti mazuva ano imimi mataura kuoma kwamamakaitirwa, kune vamwe vakaomerwa, asi taakunzwa kamanje kuti vamwe vakutora sebasa, kuti munhu anotobva kumba nehembe dzake dzakasviba ouya kusvika pfeka mutaundi oswera achikumbira odzokera kumba kupera kwezuva. Ichokwadi here? Unofungei nezvinhu zvakadaro? Ichokwadi Mai Chisamba. Zvazvinoita mustreet umu, isu panguva yedu patatirimo mustreet, isusu vanga vari mastreet kids chaivo, ekuti uri kunasoona kuti handina kwekuenda, taitoshayiwa mukana nevanhu vataitoziva kuti vanotouya itori plani yavanenge vakatoronga. Zvinova zvinoodza mwoyo kune vanhu vanofanira kunge vachibatsira vanhu vane problem chaiyo. Inini personally ndakasangana vanga vari step mother vangu pandakazowana baba vangu ainzi Ana Zindoga Macharaga. Pavakandirera baba vangu havana chavaiita. Amai ivavo vakati haungagare mustreet, gara pamba. Ivo step mother vako? Ivo step mother. Handisi mwana wavo, handisi chii, asi vakandichengeta semwana wavo. Ndikapinda mumaoko evainzi Gogo Mutemeri, ndarambwa panhamo yamai ivava. Zvanzi mwana angachengeta mai, ngauye ngaabatsirikanewo. Vanhu vakandiramba vakati hazvigoneki, hazviite, kwangu kwakadai, kwangu kwakadai. Mbuya Mutemeri vakanditora ndo vakandipinza A-level, nandakapasa O-level yangu. Ndobva kuti aiwa mwana uyu haungagari mustreet. Vese vanhu vakadai Mai Chisamba variko. Zvinogoneka kutora mwana asina vabereki paukama kana pasiri paukama. Zvimwe zvacho zvinodo ndofunga gweta richatibatsira guidance yekuti zvinoitwa sei kusocial welfare nekupi nekupi, asi kana pari paukama zvinogoneka, asi zvinonetsa. Hatidi kunyeperana. Ndizvozvo zvinonetsa. Tiri kuzviona vanhu pavanogova paya, vanobva vagova mbatya vobva vagova nevana, vamwe vachiramba. Asi tinoziva kuti vanhu vekwedu vazhinji vanokoshesa zvisingakoshe kana vasingade kuita chinhu. Kuti zvino unozoita sei akarwara, ko zvino akazofa unozoita sei. Ko kuchirungu vanoshandisa izwi rekuti adopt. Kana kungova vabereki vasina zvavo kutora ameno gweta redu richatitaurira muchidimbu kuti munomu zviriko here, kune kurudziro here yekuti vanhu vatore vana vave vana vavo vachengete. Zvirimo hongu Mai Chisamba, tine facility yeadoption kana kuti inonzi foster, unosarudza zvinenge zvichienderana nemawaniro ako. Kana uchida kuadopta, kutora mwana kuti ugare naye, unofambisirwa mapepa ako neDepartment of Social Welfare. Zvinoitwa pachena, vanoita inonzi due diligence yavo vachionawo magariro amakaita nemawaniro aunoitawo. Uyezve nekuti mumba menyu macho mune environment inogarikika here for that child. Nokuti hamungatika vanhu vari kurwa vonotora umwe mwana. Ndizvozvo. Saka zvese zvinoongororwa neDepartment reSocial Welfare. Then kana uida kungofoster hako ariko kuchildren's home ikoko, kana kuti kwaari kugara nehama kana kuti neshamwari, unokwanisa kumubatsira aidha nechikafu, nemaschool fees, nembatya, zvese zvinotenderwa. Uyezve zvinenge zvichida kuti patinomboita anonzi mafairs, maagricultural show kana kuti trade fair, government yese inenge iriko. Chimbosvikaiwo pastendi yesocial welfare muchivhunzurudza, muchipuhwa umboo hwakakwana hwekuti kana muchida kuadopta kana kuita foster care,
zvinofambiswa sei, kana kungovhunza magweta anenge ari padhuze nemi vanokupangidzai. zvese zvamataura zvakangonaka. Mataura mhando nemhando dzeuchengeti, kuti anenge asingade kutora kuti uyu wa mwana wangu unogona kumuriritira ari kwaari ikoko. Saka isarudzo yekuti unogona kubatsira here kana kudini. Asi ongororo netsvakiridzo yatakaita tinoona kuti kana vanhu vachinge vaguta vazvimbirwa zvinhu zvambenge zvichiiswa mumabhonzo atsengwa, ndo pavanoti kana vasvika apa uchitora chibhanzi chionzi vapei vana vadye vapei. Makambosangana nezvinhu zvakadaro here nhai edzai? Mai Chisamba, ingori nyaya yekuti kushaya kana kuti zvezvinonzi mastreet kids zvine mastages nemalevels azvo akasiyana siyana. Inini yangu stage yave iri yekuti ndiri kugara seiko zvino kuri kutonhora. Vanhu vaitopfuura vachibvunza kuti ane gumbezi here, ane chekudya here, asi vapedza kubvunzana hapana aiuya nechekudya chacho, hapana aiuya negumbezi racho. Saka ini ndakafundisa vana vangu mutemo wekuti hakuna mbatya inoraswa nenyaya yekuti yadiki, hakuna bhutsu dzinoraswa nenyaya yekuti dzadiki, hauna chikafu chaunodya wega kuchikoro usina waunopawo. Unofanira kudzidza kupa, nekuti chinozoitika mangwana Mai Chisamba ndechekuti vamwe vana vaya vaya vatinoona vachiita sekunge vanoshaya, kana kuti vatingati vari kubva kumba vachiuya kuzokumbira mumastreets, zvinenge zvichikonzereswa pamwe pacho nekutoshaya rudo nedzidziso yakakwana. Ndo maonero andiri kuzviita iko zvino izvizvozvo. Saka ndoda kungoti kurudziro yangu Mai Chisamba ndekuti mwana wese waunoona kunzoko mwana wako, wese wawaona mwana wako. Chatinogona kuvabatsira nacho mashoko akanaka, rudo, nekuvabatsira kuti vange muchivapa mazano vaende kuchikoro. Ndizvozvo wataura shoko rakanaka kwazvo. Mese muri kuwirirana neshoko rechikoro. Chikoro chinozorora mikana yakawanda, mikova, misuwo yakawanda, nokuti kana uchinge wakadzidza hongu ungatambure apo neapo, asi unowana chokunhonga chete. Saka ngatikurudziranei pano patiri kutaura pano. Hatisi kukurudzira kuti vana ngavaende kunogara mumugwagwa, hatisi kukurudzira upenyu hwokutambudzika vari mumugwagwa. Tiri kuti hama dzavo, kuisusu zimhuri redu riye rinonzi pachirungu extended family rakaendepi. Ngatinonhongai nhongai hama dzedu. Kana vamwe vanogona kubatsira ngavabatsire, sezvataurwa nagweta redu kuti tosarudza kuti toita mabatsiriro ari muchikamu chipi. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
vadikani tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Chirongwa chedu takachisiyira panzira svondo rakapera chevakomana vari kuita mabasa anoshamisa vakabva kumastreets. Saka chirongwa chedu chatiri kutaura pano ndechekuti muono wako ngaurambe uri wemberi, muono wako ngaunge uri weshungu, wekushingirira, wekutarisa ikoko kwatiri kuenda. Asi vadikani ngatirege kukanganwa zvakaridzwa mupengo kuti richinesu tiri kuona vanhu vakuyeverwa, vakuvarairwa, covid ichiriko. Ngatirambei tichipfeka masiki dzedu kwazvo, tichigeza mvura inochururudzwa ine sipo, tichizora masanitizer kwawo zvakare. Ndiri kuuya kwauri Tariro, iwewe wopeta sei chirongwa? Mai Chisamba, ndoda kungokurudzira vanhu vaviri, mumwe anganga ari mustreet iko zvinezvi nemumwe anganga achida kubatsira asingazive kuti ozviita sei. Chekutanga regai ndikurudzire ari mustreet. Ari mustreet, kurudziro yangu ndeyekuti mauri pawakatosikwa zvinonzi mwana anozarwa akapfumbata chimwe chinhu, mune chinhu chaunotogona chekuti unogona kuchiita uchiwana chouviri, chekuti uwane pekutangira. Munhu wese, zvinhu zvese zvine pazvinotangira. Saka rega kufuratira izvozvo. Ini pachezvangu pandakasangana nemurume anonzi Kochtari, aita zvekutamba kumasteps, ndobva andipinzawo imomo, ndikatanga kutambawo, ndikazoti inini handichada kuti zvingodaro chete, ndaakutogadzira iri kambani yekutamba. Izvozvo zvinoita mafitness, machii zvii zviri kuitika chipo chandakangoti chiri mandiri, regai ndichipundutse. Saka unogona kutangira pauri ipapo nezvauinazvo. Izvozvo ndaane madhigiri, ndaenda kuchikoro, ndadii kuzviendesa nekutamba. Ndinokutenda zvikuru kuti hakuna hanzi apunyaira ashaya musodzi. Asi tisati ndabva pauri ndichida kuya kuna Edzai, ndachida kumbonzwa zvakambotaurwa naMai Sibiya kuti pane nzvimbo yainoungana mastreet kid ekuti kana zuva ravira vese vanonoungana ipapo. Ungazivawo kuti sei? Zvazvaita ndezvekuti munoswera muchinhonga zvigubhu zvekutengesa. Recycling iri kuitwa nemamwe makambani anenge achitsvaga maplastic. Saka kunhonga zvigubhu, unondonhonga zvigubhu, ufamba mumakambani, vanhu vanomwira madhirink vachisiya zvigubhu zvakadai seizvozvo izvi. Zvekuti vamwe vanokanda mubhini, vanokanda apa. Instead yekuti mungoita zveglue kana kuti munge muchitamba kutamba kwakaipa kana kudii, unogona kutotangira ipapo. Wotanga kutoisa kamari kako pasaidi padiki. Inini pachezvangu ndakasangana nemurume ainzi Foster Tsvangirai, akandipa tuckshop. Aona kuti ndaishingairira pane zvidiki zvandaita izvozvo, akanditi uyu mwana anogona kutengesa, uya utengese, nhasi honai zvandava. Saka usafunge kuti wapera upenyu nekuti hauna pekutangira. Ndizvozvo makorokoto makuru nekurudziro yakanaka. Edzai, unoda kupeta chirongwa uchida kuti kudii? Ndinoziva kuti wakasangana nekuoma, wakabva kumhuri yakaoma. Inini chandinoda kutaura Mai Chisamba ndechekuti munyika yatigere unofanira kuva munhu anotarisa yandinotiwo zvandogaranzisa munhu ita anonzi ma10 year plan nema5 year plan. Tiri mugore ra2022 asi ndaamugore ra2032. Saka ndinenge ndichitogara ndiri muvision, nditori kumberi. Saka iwewe uri pauri ipapo nhasi unogona kunge uchiti handina capital yekutanga business. Chinonzi capital ndiwe. Enda unotsvaga pekukorobhera vada kukorobherwa, varoda kutsvairirwa, varoda kuchererwa magadheni, zvibhorani. Woenda ikoko migodhi, woenda ikoko, uchawana mari Mai Chisamba yekuti ugone kutanga business. Uyezve usateerere mashoko anodzikisira kubva kuvanhu. Izvozvo ndo zvinoita kuti vanhu vazhinji, vamwe muzoona kuti vari pasi, vamwe vakuba. Usateerera izvozvo. Iwewe iva munhu ane focus. Izvozvo Mai Chisamba, ndoda kuti munhu ari kunze uko agone kuitawo zvandakuita. Ndakugarawo mumauniversities ndiri an adjudicator. Asi ndiri mwana aisekwa kunzi street kid. Taura zvako. Izvezvi ndakugonawo kunoka mahofisi makuru ndisingabvunzwe mibvunzo yakawanda, utonzi svika kuno. Mai Chisamba, muri vakuru vemakambani kanai.
ndakukwanisa kuita zvisingakwanisike kunge zvichiitwawo nevamwe Mai Chisamba. Ndakaita ndine maprograms andiri kuita izvezvi ekudzidzisa vana vechidiki kutanga mabusiness, kuti unoritanga sei usina capital from the bank. Ndakukwanisa kudzidzisa kunyange nevaya vanorova mawindi, vatinoti mawindi. Mugore ra2019 ndakakwanisa kuvabatsira vakawanda. I'm sure takakwanisa kubatsira about 2000. Yes, 2000 Mai Chisamba. Tikaita national project child abuse yatakaita ne13 musicians, prominent musicians edu emuno muZimbabwe. Hazvina kuguma ipapo Mai Chisamba. Tiri kubatsira vari kuita madrugs, vana vari kuita madrugs. Saka tiri kuita macampaigns, maawareness ekuti gonenge richivabvisa mumadrugs, kuitira kuti ramangwana ravo ringe rakajeka. Ramangwana ravo rikanga rakajeka, renyika rakajeka. Ndizvozvo herojira kufuka kana kuwarira isarudzo. Pari kutaurwa zvinhu zvakawanda chaizvo pano. Ava vakanga vachicheka uswa, vachinhonga ndove, hazvisi nyore kunhonga ndove mutaundi, handiti? Vachinhonga ndove vachidini. Zvino isusu tiri kuda kukurumidzira ushefu, umbinga. Ndo zvandogara ndichitaura kuti mazita ekuti mbinga aya anongokupai pressure. Hamuzogona kuenda mberi nokuti unenge wakuda kuti uzadzise. Saka vamwe ava vavakuru vemakambani vari kutaura kuti ndainhonga ndove, ndaicheka uswa. Mai Sibiya, munoda kupeta sei? Ndatenda zvikuru Mai Chisamba. Inini kurudziro yangu tichipedza chirongwa ndeyekuti tese tiri zvisikwa zvaMwari. Saka mwana wese, munhu wese asina pekugara ihama yedu, ihama yako, ihama yangu. Saka ngativaone sevanhu veukama. Kana tavaona sekudaro, tinokwanisa kuvabatsira nenzira dzakasiyana-siyana. Tinoziva kuti mumwe nomumwe akaita pake, tinogona kupedza dambudziko iri. Kwete zvachose asi togona kurikamura, tigovapawo upenyu hwakaringana nezvavanoda, tiite kuti vaitewo achieve madreams avo. Tanzwa vakomana vari pano vachitaura zvinhu zvinodadisa. Vana vari mustreet vane madreams, vane maaspirations. Ngative isusu mabridge acho, ngativabatsire kuti vasvike pavari kuda kusvika. Tatenda. Ndizvozvo mashoko akanaka akakura ekuti iwewe iva zambuko rekuti mumwe munhu anozotaura. Pano pari kutaurwa mazita evanhu panapa kuti ndakasangana naningi akandibatsira, ndakasangana naningi. Iwewe itawo zambuko. Kana watadza kubatsira kuri muzvinhu zvakawanda, tese hatigone kubatsira nemari, asi tinogona kubatsira kana nezano chairo rinoumba munhu, kana nezvimwe zvaunenge wakwanisa. Kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Tino urombo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata. Makasunungwa kutiridzira kana kutinyorera, tokupai kero dzenyanzvi dzedu kuti vangakubatsireiwo sei. Asi regai nitore mukana uno wekuvatenda nokutyaira chirongwa zvakanaka. Ndinotenda Tariro, ndinotenda Mai Sibiya, ndinotenda mwanangu edzai, ndinokutendai nebasa ramuri kuita. Zvakadii kusangana zvakare vadiwa vatariri nevatereri. Svondo rinongouya panguva pamwe chete ipapo. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.